Tinokuchingamidza muchirongwa Dark Secrets and Confessions. Muzora nhasi tadzoka zveneimwe dark secret. I hope you are having a wonderful Sunday kwamuri kwakasiyana siyana. Nezuro takazononoka kakuposta video asi ndichaisa apa. Kana musati maiona muione here ipapa. Ndine story yandatumirwa nemusikana ane makore 25. Inyaya inorwadza kuisummarize asi ndinenge ndichitarisawo nyaya iyi kuitira kuti ndisasiyawo zvinhu. Hanzi ndibatsireiwo sisi, nyaya yangu inorwadza. Ndakauya kuno kuHarare nichibva kumusha, ndauya kubasa remumba, asi basa iri ndakariwana through mugroup reagent. Ini ndine makore 25, ndinobva kuZhombe kuGokwe. Ndakakudzwa naambuya vangu, mai vamai. Baba vangu havana mbogara vava mupiki chanzi vakatiza ichitori nhumbu. Mama ndobva vauyawo vakazondisiyawo kuna gogo ndine 1 year 6 months. Izvo ndava na 25 years. Ndambozogara namama. Mama vakabva vanoroorwa kuJoni, asi kuuya kwavo vaiuya pano neapo, asi hatina kuzomboita relationship. Saka basically ndiri mwana wagogo. Saka hanzi ndakati ndapedzawo chikoro ndokubva ndati mama ndachida kuti ndiuye kuSouth. Mama vakati aiwa haugoni kuuya kuSouth because ini ndine murume. Ndopandakarwadziwa ndikabva ndati regai nditsvake basa rehousemade. Saka hanzi pane gurupu raakajoina, WhatsApp group remagardener nemamaid. Ndipo paakajoina hanzi well ndakabva ndawana basa kuGreystone Park asi ini ndaisatozivawo Harare. Before ndauya kuHarare agent aivakumbira kuti nditumire mapictures angu, full body pictures, because boss vachona vaida kuona face yangu vaone kuti handisi munhu wetsotsi here. Saka ndokupa ndakabva ndatumira mapicture aya, ndatumira mapicture mafull body aya. Munhu ane chimiro chakanyatsovakika zviya zvekuti kana ndichifamba varume vanotanga kuimba nziyo ekuti iri bhiza rinoda mutasvi. Saka zvinhu zvinoita kuti ndisaita comfortable, ndosaka ndichipfeka hembe dzakaregedzera. Asi ndakati ndapedza kutumira mapicture aya ndokubva agent yati kana wakuya kuHarare uzame kupfekawo majeans kana kuti maskets ari tight kuitira kuti kana wapinda muHarare vanhu vasaona zvematsotsi asaona kuti uri kubva kumusha uri kubva kuGokwe, ungoita blend in. Hanzi ina handina kumbofunga kuti pane any problem. Ndokubva ndafollowa my instructions. Hanzi ndakasvika muHarare ndikaudzwa kuti ndiburukire pana 4th. Ndobva ndaburukira pana 4th. Ndobva ndafona ndikati ndasvika ndava pana 4th. Hapana kumbotora chinguva pakabva pasvika mukomana ari kuma30s, akanga ane ganda rakanaka, ane kadumbu, aiwa ane mota yake yakanaka, akanditora akati chipinda mota tiende. Ndokubva taenda akanondisiya kuGreystone Park. Tasvika kuGreystone Park kuya muridzi wemba akanga ari murume ari single, ari kuma40s. Zvakandinetsa kuti kosei murume uyu asina mudzimai, asi akanga ari munhu akanaka. He was very friendly. Akatonditi iwewe usazvinetsa makuseni usamuka uchindibikira because he is a very busy man. Saka hana nguva yekudya breakfast, anonodyira kubasa. Usamuka uchindibikira, unozongobikawo manheru pandenge ndadzoka. Saka kwanzi handina kumboita problem. I really liked him also nekuti akanga vari boss vasinganetsi. Ndaisara pamba ndichicleana ndichiita zvese. Asi aita zvekuchinjanisa vakadzi, aita zvekuuya nevakadzi vakasiyana siyana. Asi chaishamisa ndechekuti vasikana ava aisarara navo mubedroom, aivata navo muguest bedroom. Vainorara muguest bedroom, iyo vata mubedroom. Asi ini semusikana webasa ndaipindawo papi, handisinei nazvo. Chakazongondishamisa ndechekuti everyday mausiku ndaifanira kuburitsa crate 1 remazai ndorisa padoor yeimwe spare bedroom. Then ivo vaibva vatora mazai aya vopinda nawo murumu umu indaisabvunyudzwa kupinda. Saka ndozvataingoita makuseni crate raizosiyiwa padoor, mazai anenge apera. Ini kuti ndizive kuti mazai aya ndeani kana chii chiri kuitika, ini zvakanga zvisinei neni, ndaingoitawo basa rangu. Saka umwe musi akazouya achibva kubasa akafara aine shamwari dzake. Ndokubva ati uya timwe doro ngati. Ini semunhu aisamwa doro ndakamboramba sisi kusvika vanditi ingonwa kani ingatakawanda, nekuti panguva iyi aive auya nemafriends ake neumwe musikana waidani naye. So ndakati regai ndingomwa yaive yakanzi strawberry lips. Ndakasvika pakudhakwa asi ndaiziva zvandaiita.
Ndaita sendadhakwa, bosi vakandisimudza vakanondisa murumu mavo ndokundibvisa hembe dzese. Ndakaita sendabatwa nemadzikirira namumba, ndikaona muchipinda zinyoka zihombe rikasvika rikanditenderedza rikatanga kundinanzva muviri wese. After that yakapinza musoro wayo munhengo mangu ndokunzwa kuti hafu yenyoka iyi yapinda mukati. Apa asi pazvaiitika izvi, bosi vangu nefrendi yavo nevaiti musikana wavo vaive vakamira kumakumbo kwangu vakabata hari dzaibvira moto mukati. Nyoka yakapedza ikabuda, ndikapfekedzwa ndokutakura ndokunoiswa murumu mangu. Ndichimuka makuseni, vision iyi haina kubuda mandiri uye bosi vakandipa mari. Ndikabvunza kuti ndeyepei here, vakati no, ndeyekuti you did well nezuro nekubata mafriends angu zvakanaka. Ukaramba uchidai ndokuitira zvinopfuura ipapa uri munhu ari bhoo zvekuti. Vakati vabuda sisi, ini ndakarongedza twangu twese ndikaenda kunokwira kombe. Since ndaisaziva, ndakabhadhara rwindi wekombi kuti andisiye kwandainokwirira bhazi rekuenda kumusha. Mari ndakasanganisa ndakapiwa nabosi 200 ndokubva ndaenda kumba kwedu. Ndave kumusha, asi dambudziko harisi kupera. Manheru nyoka iyi inonditevera kuno kumusha, yondimoneredza, yondinhanzva, yopinda munhengo mangu, yapedza yobuda yoenda. Zvinhu zvese izvi ndenge ichita kunge ndiri kurota. Bosi vakandibloka, agent akandibloka. Ndafamba mombe dzambuya kwasara imwe mudanga nekubirwa nemaprofita nen'anga. This is a very sad story. This is a very sad story. Moyo wangu warwadza. I'm very, very sad. Moyo wangu warwadza. Nyika ino yashata, nyika ino yaoma. Trust no one. Ngatirambe tiri vanhu vemunamato. Comment section, uyaiwe nemacomments mungatusirawo mazano kuti chii chingaita mwanasikana timubatsirewo. Zvinhu zvinorwadza chokwadi. Tave kuenda munyaya yedu yechipiri. Hai, ndiri musikana ane 24 years. Ndiri kudana nemukomana wangu, asi akati kana akandiroora tichaenda tonogara kumusha kwake kuMozambique. Ndakasangana nemurume uyu anobva kuMozambique, ndinogara muno muPretoria. Mukomana wangu ane mashopu mahombe ende akanaka zvisingaite, uye anogeza zvekuti ini munhukadzi ndisvikipo. Ari smart, even mumba make muri smart zvekuti handifungi ndikazogona kusvika ipapo. Ndinomuda mukomana wangu, iye anondida. Madates elobola asara ne1 week. Pane nyaya ndakaudzwa nemukomana wangu yekuti inini I'm very suspicious. Akati culture yavo yekuti vanofarira kuroora maforena, then voita first wedding kumba kwake vabereki vemukadzi, then vozoita traditional wedding kumusha kwake kwandinenge ndiri ini neshamwari dzake. Akati inonzi water wedding sese. Ini handisati ndakambozvinzwa. Mukomana wangu ane nguva yaakati achirara neni tichiita bonde akasanduka maziso. Panguva yayo akurasa mbeu akaita eblue, uye pandaipurudzira ganda rake panguva iyi raita serine makwamba. Asi zvakaitika fast zvekuti ndakafunga kuti pfungwa dzangu. Chandinoda kuziva kuti kune culture yekuchatira mumvura here kune vanobva kuMozambique. Please help ndisati ndajoiniswa muhurombwa. Iyo nyaya yedu yechipiri yatawana. Tatisina nyaya dzakati wandei zvedu, asi ndinoti ndinovimba kuti a fellow is better than nothing. Ndoziva mwana vachiti aiwa guys, please uyaende 20 minutes. Mirai dziwande. Hatizviiti kuti timire dziwande. Totoita slow ndokuti mimi kana muchiona tichiposa kudai muchiuya nenyaya dzenyu. Pane inonzi water wedding here. Zvinhu zvacho handidi kuita. I don't want to be very suspicious, but kana iwewo pfungwa dzako dzichiti no, it's a no. Kana kuti pfungwa dzako dziri kuti uchinosona kuti hazvina handizvo ndosaka takamoposta video yaya yainzi kwairoorana iwe matongo, nekuti tinosangana nezvimwe zvinhu mukuroorwamo zvinozotikatlamadza, zvinozotityisa. Saka comment section nyaya yava yenyu zveini basa rangu kudeliver, ini ndadeliver. Vedwe ndaida kutaurawo kuti zvoni mahackers, pane mahackers ari amongst us. Pane vanhu varoda kutoheka channel iyo inoi.
saka munongoita careful pama comment section mukangoona munhu anenge akumbira mari kana kuti munhu anenge akukomenta zvimwe zvinhu zvekuti inini ndidi dai isusu pano pa page panapa hatina ma comments akawanda atinombosiya uyezve pa page hatikumbiri mari hatina zvatinokumbira hatikumbiri makamera takadzwa vamwe kuti mukoma ndakatumigwa message ni munhu achina akabva aisa topic yakanzi mondoro dzeZimbabwe then yakanzi mondoro yedzimba dzeZimbabwe asi akanyora nechirungu saka api kutanga ndambozvireleza ndakafunga kuti munhu wekuZimbabwe akati kwai ndinyaya ndinoda kukuudzai saka regai ndiite zvekufona ndipe WhatsApp number ndikati ini number yangu yeWhatsApp vanhu vakuheka kandi ndikati aiwa ingotumirai audio yenyu then attach it on this email then I'll play it. I can even change your voice ndobva azochinja akava nditi kwanzi ndine makamera ndakadhirela mabhoo 54 kuZimbabwe ndine akungotaura zvimwe asi ndine nyaya yangu yekuma 1980 yedzimba dzemahwe ndikati dzimba dzemahwe kwaine mondoro dzekuna Save ndikangoti aiwa isu mondoro dzekuna Save zvakutotinetsa izvi vakuda zvakawanda vakuda nhamba vakuda kuheka channel because handiri channel inenge linked nenhamba saka ngatingoite careful imimi also I don't want you to be victims and I don't want you to be victims of all this saka munongoita careful mutevere vanhu usitumira ma-email kana munhu akava comments iwe kana une nyaya yako ngonditumira nyaya direct ku email address iyo chete musazopa vanhu WhatsApp number nechichi munofiringidzwa nyika yatakurarama isi nyika yakanaka tatenda zvakare nekuteerera kwamaita. Next video is coming. Tatenda.